Kulian TV. Right, ladies and gentlemen, ndawana a very quick update yezvinhu zviri kuitika mastreets. George Charamba ari kutatsurana naThemba Mliswa ukuwo Passion Java ari kutatsurana na Wycliffe Uchivayo. Tungoti Monya versus Monya, Mbinga versus Mbinga. George Charamba anozivikanwa nembiri yekuchikidzira vanhu. Wycliffe Uchivayo na Passion Java vanozivikanwa nembiri yekuflasha mari, mbiri yehumbinga yekuda kuratidzana zvishandwa. Panapa paita nyaya dziri kunyanya kunetsa, dziri kunyanya kutenderera, but mistake imwe inogona kuzoitika ndeyekuti Passion Java anoziva information zvinhu zvakawanda. Ndosaka uchiona kuti even pakudenhana kwavo they know, vanoziva pekutangira nepekugumira. But regedza titange nenyaya yaGeorge Charamba ari kuti zvoni kuna Themba Mliswa ari kuti I will personally deal with this barking dog called Themba Mliswa, uchasvinura zidununu. Ndo mashoko ari kubva kuna George Charamba, uyo spokesperson wa President Emmerson Mnangagwa. But Themba Mliswa itype yevanhu vekuti avachikidzirwe, abva apindura ipapo akati isusu ana shumba na mhofu toita zvekudya. Shoko harivhikwe shamari nekusvetuka maningi padare. Pandakatotaura and you heard me, zvenyu zvokuvhundisira vanhu panapa nechirungu chenyu chemapoemi hazvishande. Kana iri karati yaunotemba, inini ndine aikido. Apedza zvake mukomana atotaura ipapo. Tobva taenda pane nyaya yaPassion Java na Wycliffe Uchivayo. Passion Java ari kupromisa vanhu kuti zvoni nhasi Mike Chimombe anobuda mujeri. Ari kuti I can't wait to see you later my friend. God bless this day. #boss Mike. Handishazivi Passion Java kuti ari kuziva kuti Mike Chimombe ari kubuda ndezvemumwe here, is it a prophecy? I don't even know kuti zvichanyatsoufamba sei. But Wycliffe Uchivayo ari kubva tichenjerai vaprofita venhema panyika. Izwi rakati varume vamedzwa nehwai varwa nedenga. Today is not judgment day, it's conviction day. 20 years dzakaprofitwa ndiri pamusoro pegomo. Johani akatumwa madzibaba, ini ndiri mukuru handitaure zvekunyeba. Saka uyu ari kutotaura kuti pano 20 years ndo dzinogona kupuhwa vakomana. Aina ndinyanyo kutaura zvidodo tenderera. Alright, nyaya iri panapa ngatingokata to cut the long story short. Wycliffe Uchivayo ari kufara kuti vakomana varamba vari mujeri because vakomana avo in terms of nyaya dzekutora matenda matenda ekuZANU-PF hakuna munhu anotorerana matenda these guys, honestly speaking. So Uchivayo ko zvinezvi akasara ato ega, anenge achingonyarwa achingonzi ndiye mfana, ndiye anenge achingomhanya errand dzese. Mike Chimombe na Moses Mpofu every tender vakutogadzira madocument ekunyeba neekunyeba, vachitora every tender as long as vari panze. Ndosaka vachichallenge ana nyaya dzeumbinga idzi. Anenge ari mawani chacha, honestly speaking wakomana. Saka apa kuzosungisana kwakaitika vakomana vanenge vanga vanyimwa mari yanga yanonoka kubuda vanyimwa zvikanzi endai munotaura kana mune zvamunokwanisa, ende kana muchikwanisa kunge muchivharisa mari endai zvenyu munovharisa. Kune imwe iri kuuya futi. Ndichadzoka ndichitaura nemi ndichionesana kuti update raya rinenge rasvika papi. Chimbofanira kusara makateerera zvekutaurwa izveso apa. A lot is going on. Ndiri kuuya manje. Zanda ndiiteka Kuland. Ndini Mr. D, Dr. D. Ndakataura ndiri kunozoita professor. Wanda kuzoita professor pakaipa. Asika mutsvairo apa. Pamadhaka apa. Patiri kunyura apa. Ndopada tinyukurane. Ndini Mr. D. Imi vana veZimbabwe imimi. Ndakataura kudhara kuti sunungukai. Ndini Mr. D. 17 ari kutaurwa uyu. Inini Mr. D. Nane mwana mubereko ngabereke aende mustreet. Toda achashuta munhu ane mwana ari mubereko ndiani? Ndikuuzai. Musi 17 vanhu vachabudisa misodzi. Kwete misodzi yerufu, but misodzi yekufara. Ndiye ndiri kutaura. Masoja angu ese vanozviziva. Mwewo wasvikira. Masoja angu asvikirwa manje nesvikiro rambuya nehanda. Kungati chichienda vakomana. Hapana chasara. Ndati inini Chwenga asi ega. Ari mubereko mambuya nehanda. Tese tiri mubereko mambuya nehanda. Asi ngwanzi nzira ndo yatakuda. Nzira takuratidziwa manje kuti Yesu ndini komanda wemweya.
Shoko rangu rikuenda kune vana veZimbabwe, Mutare Bulawayo, Chipinga, Mandarweni, Chinoi, Kariba, Mukatumu, Kadoma, Kwekwe, whatever. Tabika doro redu. Doro redu ratokwana. Ini Mr. D kana kuti doro redu rakwana. Radini? Rakwana. Tauza takudhakwa tese manje. Munizwa mashoko andiri kutaura. Tese takuzodhakwa tese. Hapana risopa. Mamwe atizoti kuzwana kuti kwanzi ndandakadhakwa. Iyo kana wangati ndo zvandaitoda. Zvivindi ndo zvakudiwa. Musa 17 imimi vane mari vacho vanomwa mawhisky vayaka mubve matuta zvakaipa. Ima kupinda muhondo, hondo yenyika yenyu zviri nanika because murwa muri imomo. Izo Mr. D takaenda gondo tisina kana bhusu. Mabhuku akasara pachikoro. Paozi Mutare mission paya. 2 a.m. Andizvikangamwe. Mr. D anopenga. Ina anipengini. Dr. D. Savana veZimbabwe. Zvatarwa nagenerari wedu uyu. Hazi Tongogara. Tongogara akasatara mamanzi akati izvo muchandiona. Vamwe vachauya. Ndichongogara. Asati afuridzwa kupesana nawo pamuchinguri paya paya. Pakati ka accident papa. Chiko chavanoda kundiudza. Ndonzi Mr. D. Handaivepo. Handina kuzvionera nemaziso angu inini. Yoka. Tete musadaro. Tete musadaro. Tete opa muchinguri. Chinzwai kurwadziwa kwaita hama dzenyu dzeZimbabwe. Chanyanya kukunakidza apa tete chii? Mukapuwa $1 billion. Haridariki ropafadzo. Tsaona yakaona vana veZimbabwe. $1 billion haidariki makuva ani mazuva inonzi mass grave. Zvorwadza sei izvozvo? Mass grave. Ndizei? Mass grave. Hapana anooneka, hapana anochema, hapana kuti asangoti ndizvoitika. Ihondoka. Zvino hondo yedu ikai ine kabhiti bheti. Yaane kasystem kekunzwisisana kutendekana manje. Asika. Ngatichiita chinhu chimwe chete. Inoda kune vana vese veZimbabwe. Nevi masoja nemapolisa. Ndini komanda wemweya. Ini Dr. D. Chita chinhu chimwe chete. Apa. Makamuridzirwa pachena. Nemukuru wenyika. Hati munomuziva Mutare. Akati kudini? Handikubvunzi zvipindurei mega. Asi date akataura kuti musi wani wa 17. Ndo pane mabvazuva nemadoko rezuva ipapo. 17. Zvimwe zvese zvikanamai. Chipindwa imwe nemweya wehondo. Watakaenda nawo kutorwa tiri pazvikoro tichienda kuhondo. Handobvunza kunzi wauya sei? Unzi ndauya. Wauya? Ndomweya ndotaura iwoyo. Ndini Mr. D. Ngatiroye ngoma dzichirira manje zvinhu zvichipera. Munangwa kwatichamuda. Ndatani? Munangagwa. Chinonzi nyoka chii? Musoro wenyoka.
zvimwe zvisina basa. Imano yezano amen ndezvenyu, asi ndati chinonzi nyoka chii? Musoro wacho, musoro wenyoka. Ndini Mr. D. Pondai musoro wenyoka ngo ndo pane poizeni. Muswe hauna basa. Pondai musoro wenyoka ndo pane basa, musoro hauna basa. Muswe hauna basa. Nemusoro wacho. Iyo musoro iwoyo pondai. Shanduzei. Imano vana veZimbabwe indonzi Dr. D mundikwanire. Muchana pamberi penyu muchaina chaichai. Makatarisa. Mazavana umandaro naka vakandi kucheka waika. Ndo inonzi mikono. Dema chingoita kudarusuka tobva taziva kuti tasaraunda. Zvapera. But anyway, muri magwara. Manje kuri kuya vakomana vanoziva zvavari kuita. Ndini nikomanda wemweya Dr. D. Kune vakomana vari kuuya vari kuziva zvavanoita manje. Vachafikisa mbavha. Eno vafana vakadzidza ivavo. Kwa vanochiva havana kudzidza. Mambona mbavha imimi yakadzidza. Kungojorera. Wanzvaitikira ipapo. Ini ndati masoja angu ari kuuya. Akafunda. Andiwa mwacho arimo. Moziwa komanda makomanda arimo. Muchandibvunza one day inini Dr. D. Asika chandiri kutaura ka nechekuti munoziva ini ndakataura zvinhu izvi ndakati nyika ino inotorwa nechi nefuti kana nei netiketi. Ngozvinhu zvese zviri pachenga futi iripo. Hapazvo kwazitombowandirana futi iripo dziri kuamaruko. Dhoketi riripo. Rotozikama nenyika. Imani munditere ende mundikwanire futi. Ini ndokudatika ini ndoda nditi inini ndoda zvinhu zvinopera asi zvakuzopera manje. Mweya uya wambuya nehanda uya wadzoka. Ndati kunini mweya uya wambuya nehanda wakatituma kuti tiende kuhondo wadzoka kuti tirwisa zvigananga. Tozvibvisa zvakuchaira kunonzi kushaira kuya. Ndini Dr. D. Ndiri kutaura kanzi kutumwa nemunhu kani. Remember I said to you, I told you, ina sing'anga. Ena anshoperi. Ena anasvikiro. Asi zendodini. Ndinobuda. Ukaona munhu wakubuda zaka wakurwa manje kurwa kekupedzisira. Ndati kuti ukaona ndakubuda zaka ndakurwa kekupedzisira ende asi kuchadzokera sure. Ndini Dr. D. Ndati ine muchandiona. Handi zvakuzotonaka izvozvo. Ina mangwana kani. Kanditokuzai nini Dr. D kuti takukanga mapoti amene tosangasana amene papo kwangotsengera chasara kumwira mvura. Chetu kwachingoti mbuya nehanda matigonera mazotiradza gwanzi matizoroza kutambura kwese uku tasingazivi kuti muri kuzviona mbuya nehanda nemi sekuru Kaguvi. Asi nhasi mazotijekesera mwenje
mukatitemera nyora dzekuti budai, matemera nyora dzehondo budai, ndekuti rijeko riripi riri kumberi. Mataura imimi mbuya nehanda imi kuti budai vana, ndinemi. Ndimi muri kutaura imi mbuya nehanda kuti vana budai, vana ndinemi. Nemi sekuri kwaguvi muri kuombera ndichiona kuti vana budai, ndinemi. Okay. Vana veZimbabwe tofamba toenda kwatakananga kwazvakataurwa, hapana asiri kuziva. Ndokutendai achisunga zidini, masoja asunga zisimbe, mapolisi asunga zisimbe, masaiwo asunga zisimbe. Takwenda pachinhu 1 museve unobaya dede nemukanwa kuti pidiku. Hapachadi mari apa, hapadi mari apa, raropa. Blood is thicker than water. Apa raropa, hapasi mari, asi dzashungu dzavana Zimbabwe kuti tanzwa. Imakapiwa marika. Amen. Kuti zimwe zacho dzozara dziri papi, muchashaya pekuziisa. Ndini ndoda Dr. D ana remangwana. Ndakati inini nyika inoda futi katisina kuzwisana. Muzwisisa. Ndakadazwa ndikati Chamisa hana kuenda netiketi. Andimuzwisisa. But futi dzirimo. Ndatodi Dr. D futi dzirimo tinadzo. So what? Ini zvoti munizise kuda kuzotaura Chiputukezi handidi. Handizvo. Ngatimbirende zvedu vana veZimbabwe. Saka Mudavageza akati musi wa17 izvo zvetime zvazvenyu. Asi chandoziva inini ka inini Dr. D the shortest day, the shortest time of the day, but 24 hours here, inonzi dawn. Mambakwedza. Neinda tokushaura ndakuuza iva neZimbabwe. Asi tinosangana. Ndini Dr. D. Rwendo hapana ari kusara mumba rwendo rwuno. Unenge uri wani unosara mumba. Ndopanda kuziva. Unenge uri wani wacho iye anosara mumba. Unenge uri wani. Vana vachaziva kwekutizira. Asi havatizi because havasi kudawo. Vanotya. Mari yakapera chitemai. Mari yakaipa yakatengesa Jose nedhora. Yakaipa. Imoni muripo zvinhu zvenyika. Tambirei handikurambirini Dr. D. Because hakusi kuda kwenyu. Vamwe venyu futi motya kufa kuti ukairamba wafa. Hamuziva zvakaita kumakanda ake akananika kunhingi uku. Hapana chasikasi. Kuprivate farm. Matehwe ake akananika kuya. Ngundu yonozipa ngundu yokuti kwanzi ngundu chimbwa imi. Chimhuka chacho inganga dzake dzike ngangwarire aurasiwa. Ini Dr. D asi nguva yedu pane yangu ndeyekuti nguva yedu yadini vana Zimbabwe yakwana. Ndati kudini nguva yedu yadini yakwana. Mwari baba venyasha chitikomborera kuti ropa rirege kudeuka.
ndimi matituma Mwari, maona kushungurudzo kwaitwa vana venyu. Ndiye muchaziva zvamunoita Mwari. Vanganetsa Mwari, ndimi vatiri kusiyira masimba ese kuti ivo vachiziva kuti zvazvemasimba aMwari. Tichiona kuti vanomira here pamberi penyu Mwari. Tichiona vanomira here pamberi penyu Mwari. Vangamira here pamberi paMwari wekudenga, kana pamberi paMwari wekuba nekuuraya? Ndini muzukuru wenyu Dr. D. Mwari, andakutaura mashoko angu ekupedzisira kune vana veZimbabwe. Ngatichingai zuva riya rakwana, hapana chada kunyarapa, hapasina kutya. Tateam 1 kanje team 1 yaZimbabwe, hakusina kwanzi mutoko shurugwi. Iyi yaZimbabwe. Mondizisire vana vaMwari, ndini Dr. D. Ndakuziva mashoko ekupedzisira. Chishingai, ngatishinge, ngatipaza pese pakasungwa ipopapo, ngatipazei. Tinopinda chete muZimbabwe. Zimbabwe yedu yakarasika, tinoipinda chete, toisimudza idzokera paikanga iri Zimbabwe. Ndatenda.